KuBelarus uko vanhu voya vachikomenda vachiti kuri kubuda chine musoro here uko kunonzi mutungamiri wenyika oenda aiwa his wife the first lady pamwe chete nesome of his sons. Panguva ino people they are doubting kuti some businesses and agreements ari kuitiwa, are they not supporting the dynasty? Sana pena mashoko buda nyuko panapa achikomenda nako muna the news hawks omuza wakomana vanofambira nhau dzemandoro kwadi subscribe like on the bell icon. Tipina panapa the news hawks omuda nyuno chiti President Emmerson Mnangagwa is positioned his wife the first lady and his sons at the center of Zimbabwe's state-driven money spinning business arrangement with Belarus. Auxilia has been in Minsk for a week to consolidate and cut lucrative deals with various fields. Domashkamdanyo kwa panism. Itipina mara mdara jivano kuda vachikomenta pani post the news also achiti dynasty money spinning machine. Mnangagwa dynasty leading a delegation of sons to discuss mortgage Zimbabwe to Belarus. The rest Zimbabweans can make your own conclusion. Domashkamda panguva ine vachiti aiwa vanhu muonopa in conclusion yenyu, but those pictures amuri kuona ndeye kuBelarus kuri kuonekwa kunzi pari kusainwa maagreements, pari kuonekwa kunzi the Zimbabwean leader aiwa anenge aripo, delegation of Belarus iripo, the first lady pamwe chete aiwa nesome of his sons vanoonekwa varipo. Panapa vanonzi we are not going to tell you a lot kana kukomenta zvakasiyana siyana, but maconclusions munongopa menga. People they are condemning vachiti maybe aiwa pane pachita maspinning aiwa emadues nemari zviri kuonekwa kunzi maissues ezvigananda anombotaurwa nevanhu aya anogona kumbova echokwadi. Timbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chimira comment section yedu mafungiro enyu. So kana subscribe or like, turn on the bell icon.